Makadiko muri Zimbabwe tinodaira kuti tinokuwa naye muri vatano tichitenda Mwari atisanganisa nasu no patiri kusangana nemi. Imi munotiona muri kumati mana enyika, vamwe munotiona muri muno muZimbabwe, vamwe muri ku South Africa, vamwe muri ku United States, vamwe muri ku United Kingdom. Tinokutendai nesupport yamunotipa. We see the growth that we are experiencing in terms of subscribers and followers on each of our social media platforms. Aiwa zvozvo tinozvikudza zvikuru. Rambai muchifuriranawo nevamwe vasati vaziva nezveSly Media TV kuti aiwa kana muchinge maona zvirongwa zvamune maona muvaratidzawo kuti idzi ndo nhau dzinowanikwa paSly Media TV. Tiri kuedza nepese patinogona napo kuti kunzirei nhau dziri kuitika kumati mana enyika kuitira kuti mugare muri updated nezvinenge zvichiitika mukati menharaunda dzamugere uyo zvekare nekune nzvimbo dzakasiyana siyana dzatinofamba tichitenderera matunhu akasiyana siyana muno muZimbabwe. Nhasi uno tauya panapa tiine nyaya yakanakisa zvikuru yandinoziva kuti imimi vatariri vepaSly Media TV aisi nyaya kwamuri, iri nyaya yakanangana nerubetsero kuti aiwaka upenyu hwemwanasikana hanzvadzi yedu watichatenge tichitaura naye panapa hunge huri upenyu hunoendeka zvakanaka. Asi tisati tataura nemwanasikana toda kutaura nababa vake. Regai titange nekuvachingamidza muchirongwa uyo zvekare vachibva vataura kuti ivo ndivo ani. Ndinofara kuchingamidzai paSly Media TV baba. Aiwa ndinotenda mukoma Sly makadiyo. Aiwa tiri vapeka. Tikada kutanga nokuziva kuti zita renyu rakazara munoitwa ani? Ini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Charles Muchineripi Munenga. Ndo zita rangu chairo riri pachitupa iroro. Kana ndikaisa kana paiko kechi mari inosvika. Inosvika nezita iroro. Handiti vana Munenga munobva nekupi? Tiri Murewa Mutoko. Murewa Mutoko. Ongo. All right. Saka imi kana muri kwa Murewa kana kuti kwa Mutoko muri marudzi? Tiri pakati nepakati kuchibuja tiriko kuchizezuru zvakare tiriko iko. Nekuti imwe mhuri vamwe vedu vari maMutoko, vamwe vedu vari maMurewa. All right. Saka chibuja chacho munotochitaura? Chibuja ndinoti zvishoma zvangu ndinongorekete. Handiti. Aiwa pakanaka. Nhasi unotauya tiri nenyaya yemwanasikana wenyu. Tisati tataura nezvemwanasikana wenyu, toda kunzwisisa zvishoma kanhoroondo keupenyu hwenyu kanoita kuti tizosvika panguva yanhasi, iri nguva yatinoti makushaya semakubva pakuwana kwamakambenge muchiita, zvichireva kuti vamwe vane vachitaura kuti aive madziva ave mazambuko. Chokwadi. Ndinoradza titsume inonatsorerekera kuupenyu hwamave iye zvinezvi tichibva kuti kwamakambenge muri nepamave iye zvinezvi. Ndinotenda mukoma Sly. Ndingati ini ndakaberekwa mumhuri ine vana vanomwe 7, vasikana 4 nevakomana 3. Inini ndirini mudiki wacho pavakomana 3 ivavo. Saka mukukura kwandakaita ndakaendawo kuchikoro zvakanaka, ndakasvika muform 4 yangu. Form 4 yangu ndakapasawo zvakanaka. Ndapasa zvakanaka ndakaenda kucollege. Ndingati ndiri kucollege ikoko ndisandatombopedza zvidzidzo zvandaita kucollege, ndakabva ndatotorwawo neimwe company yakanditora bva vandiona ndichiita presentation yandakaita ndiri kucollege ikoko. Vanditora ndakashanda navo zvakanaka zvokuti ndingati ndiine makore 19 years ndainga ndatopiwa motikari pakampani ipapo yekufambisa. Saka upenyu hwangu hwakafamba zvakanaka kusvika ndizopedza zvidzidzo zvangu ndiri pacollege ipapo, ndichisumudzirwa ndichiita zvandaiita, muchidemo tingangoziva kuti mai ndezvipi zvamakanga muri semunhu asisashande. Izvozvo zvinogona kuita kuti munhu ati aiwa inini hangu ndafunga kuti ndivape basa.
Ndingati kuchikoro ndichitanga kuenda kucollege ndaita pakutanga ndaida kuita ndichienrolla pakosa ndaida kuita journalism saka ndazoregedza kuita vandamboti fambei nayo vandazowana vamwe vanhu vakandifarirawo imwe company vavanditayi vachiregedza kuita journalism vavandibvisa pakosa vavandiisa pane yainzi BIC Academy vanda kuita top flight secretarial ndaita top flight secretarial ndo pandakazosenza ndichisenza kudaro then company yakazorelocata vakuenda yanga iri yemaBritish vakuenda kuBritain ini bvandasarawo kuenda handizo ndakarambirei because company yanga yatoti uda kuenda neni nevamwe vandaishanda navo vakatoti vada kuenda asi ini ndakaramba kuenda then zvazodaro ndakazochinja company vandaenda pane imwe company ndasenza pane imwe company then 2000 pakanga zvinhu zvakutanga kuti netsei muno ndakabuda muno vandaenda kuSouth Africa ndaenda kuSouth Africa ndakasikosenza ndashanda kuSouth Africa then company yandaishandira vayanditi toda vanga vaine challenge yavainga vainayo kuma warehouses kwavo vavanditi imbotibatsirawo kuma warehouse vandaenda vandanovabatsira kuma warehouse saka ndopavakanditi pavakazonditi tiri kuona unenge une zvizhinji zvauri kuchinja kuma warehouse wadii kuenda tokuendesawo college unodzidza zvewarehousing then bvavandiendesawo college vandanoita warehousing stores and stock control ndaita bvandasenza necompany iyoyo kwemakore anodarika 5 apa ndichisenza navo ndaienda zvakare kukereke ndiri kukereke ikoko veukereke futi vavanditi dai wauya kunoku wasenza ukereke vandazobva vandaenda vandanosenza futi kukereke ndashanda kukereke then ndakapinda mugroup remamissionaries vatakufamba nevekukereke tichifamba nevekukereke takaenda nyika dzakati wandei tichienda tinoshumira evhangeri kusvikira vekukereke vati tanyanya kufamba mune dzimwe nyika asi hatina kuita sei hatina kuuya kwako bvavazouya bvavati takuvhura branch kunoku then vataenda vatanovhura branch kubhindura tavhura branch kubhindura takanamata tichifamba zvakanaka saka ipapo ndo pandingati ndo pakatangira hondo yandakazotanga kunyatsoona kuti pane zvinenge zvakuda kuitika muupenyu hwangu because ndakainvita vanhu ndichitiwo ndiri kuinvita but mukukoka kwandakaita vanhu kuya handina kuziva kuti havasi vese vandiri kukoka vari kufarira zvandirikuita sei zvandiri kuita nekuti ndakangotiwa uyai muone zvandiri kuita sei zvandiri kuita saka ipapo ndaita project yemabroilers ndandine mabroilers about 500 saka ndine munhu wandaisupplya huku muHarare saka munhu iye akazonditi ndigire huku 200 mangwana saka mangwana achona kumanheru ndopandakadenza vanhu vaindibatsira kuslota huku dziya vanhu vaslota huku dziya overnight ndichidzilodawo motikari kusendi kwachona ndichiuya nadzo kuHarare kubva kubhindura which is about 80 kilometers or 90 kilometers away ndichisvika nadzo ndichiskosupply customer yakazondidenza yakati huku dzawandipa sei wandiunzira huku dzakaora then zvakandishamisa kuti huku dzakaora huku dzatarara tichiuraya usiku then zveshuwa pandakazoenda tichinotarisa huku dziya takaona huku dziya dzatoo dzegreen dzatoora dzese then bvatatodzirasa then time iyoyo tiri kuno kuHarare ndakanzwa kuti pamba pakauya chamupupuri chauya chamupupuri chakangotenderera payadi
chichitenderera payadhi pangu chakasumudza denga rese renhingirikini rezumbu rehuku rakatakurwa, marata akapesana mudenga akadi zvokuti imba yangu yanga yakanangana nepamashops, zvokuti vanhu vari pamashops vakatomira vachitoona bhaisikopo raitika parata pamba pangu, zvokuti hapana rata rakaenda kure rakadi, marata akadzoka yese achiita kunge ari kuunganidzwa nemunhu. Ndichidzoka ndichiona uku huku 200 tarasa, uku danga rehuku raparara. Saka ndakangofunga kuti zvinhu zvinongoitikawo, handina kumbozviisa musoro kuti pangave nechirevo. Saka ndazoita zvandaita ndichiramba ndichiita, ndakaona kuti zvinhu zvangu chaizvo zvanga zvisanyatsofamba zvakati twasa. Saka handina kumbofungawo kuti ndingade kuzvitsvaga kuti zviri kufamba sei kana kuti chii. Kuzosvikira 2022 muna December ndiine kamari kangu kanaka ndichitoti tauda kuti tiende tinorima kumunda tonodidi because handine mumwe munda muhombe. Vandatoti no zvataune uyu mwana uyu ndo painyoro grade 7 yake, anyora grade 7 yake zvakanaka, vapasawo vabuda ne6 units dzake, vanangoti isusu at least zvinhu zvedu zviri right, tokwanisa kuafoda kuti toende kumunda tichibhadhara mwana ari paboarding. Then vatamutsvagira nzvimbo yeboarding, tabhadhara. Then pane kumba kwatinogara muno muHarare, vatati beta tiise rimwe danga futi rehuku kuitira kuti ikoko kuite se tichengete dzimwe huku. Then tadaro taisa mwana paboarding, tabhadhara maschool fees, tatenga zvinhu zvese zvaidiwa nemwana zveform 1 kuti aende anotanga form 1 yake. Aenda mwana atanga form 1. Kuti tichipedzesa zumbu reariya ratanga tatanga pamba, zvakabva zvangotanga kuyango problem after problem, kusvikira tanyatsoona kuti zvinhu zvakutiomera. Zvinhu zvakutiomera udaro hatina kuzokwanisa kuzi tichizopedza zumbu reariya. Uku mwana taisa paboarding ari form 1, anomuteedzera ari grade 7. Then zvadaro takachiti second term vavhara vana. Second term kuti tichiwana mari chaiyo yeschool fees yemwana, kuti mwana achienda school fees hapasisina. Kuti ndizame kuti ndingahwengeredze papi, ndakaedza mese mandaifunga kana kuti ndingaite madeals api, ndingadi. Hapana chinhu chandaiita chinoita kuti kana pari zvino chandinongozama kuti ndiite ruoko rwangu kana kuti ndidi chinokwanisa kundiunzira mari. Ndinogona kuronga madeals nevanhu, tigotaura, tigodii. Izvozvizvi ndine miti yandinayo, ndinozama zvekuti ndandine huku dzandaichengeta pamba dzechibhoy, takatozongopera nekutongodya pasina kana 1 inotengwa kana chii. Ndakaisa miti, ndakadii zvokuti ndinotaura nevanhu pasocial media, handigodidi. Vanhu vanopa mapromises ende vamwe vagonitaura kuti in 30 minutes time ndirenge ndatosvika uri papi, ndopa madirections ndovapa zvese, then zvinova zvangopera zvakadaro. Saka ezvinoizvi ndinozama kana kuti ndiite chii kana chii. Ndakambozama kuti vanhu vekuti izvo pamwe ndingaone munhu kuti anokwanisa kurenda munda kana undidii, ndiwane kana munhu wekuti patina nayo tishande kumunda tidii, because ini ndakazvimisira kushanda ende ndinoshanda. Kana ndakuti ndakushanda ndinoshanda, but hapana chiri kubuda. Only kuzoonawo ndazonyeverwa namunzi, dai wambopindawo wambonzwa wambodii. Ndopandakatozoziva kuti zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu zviri kutokonzerwawo nevanhu vapenyu vari kutorarama, vari kutobheja kutoti
One vanotaura kuti anozviti vana vake vanogona, saka da kuona kuti vachaendere kuchikoro kwacho, ende iye wachona tichaona kuti achaitei muupenyu. Saka handina handina. Alright, ngatiita sei panyaya yekuti yaita kuti nhasi tigone kunge tichigara pasi ndezvekuti imimi muri kuda kuti mwana arambe achienda kuchikoro. Saka rubatsiro rwamuri kuda imimi kuti mwana arambe achienda kuchikoro nderwemaprojekti enyu here kana kuti ndezvakanangana nezvekuti muri kutsvaga rubatsiro rwekuti abhadharwe school fees? Rubatsiro rwamuri kuda rwakaita sei? Rubatsiro rwandingakumbire mukomaSly nderwekuti zvakuenderana nemwoyo wemunhu kuti munhu anenge achida kungobatsira here saidhi remwana kuti mwana aramba achienda kuchikoro, kana kuti varida kundibatsira kuti ndigone kushanda. Asi mukushanda ikoko pane kamwe kakuchenurwa kari kufanira kuitwa mukati mechiraramo changu nebasa rangu kuti ndigone kushanda zvinhu zvakaita sei zvakachena, nokuti nzvimbo yekushanda nemaprojects andakadrafta pasi zvese zviripo. Nzvimbo yekushanda yamuna ndeyamamunda wamamuri kutaura iwe? Ndine munda wandinawo une 24 hectares. Munda wangu chaiwo wekuti ndinokwanisa kushanda ipapo, ndinokwanisa kudi. Saka zvakuenderana nemunhu kuti munhu anogona kutaura kuti kuti toda kuti tirambe tichingobatsira mwana every term tidii pamwe zvinogona kuita sei zvinogona kurema, asi tinogona kukubatsirai kuti mutange kuita sei kushanda. Saka zvese ndongoita sei ndinongogamuchira. Kana inini wacho futi kushanda futi, kana munhu akati ayo uyai kubasa. Utanzwa mutaura zvekuti makaita executive secretarial, tikanzwa zvakare kuti munodriver, mune class chii? Kudriver ndandingodriver zvangu zveclass 4. Mune class 4. Alright, and then executive secretarial ibasa ramunogona kunge muchiitawo futi here zvichienderana nezvamakadzidza izvozvo? Ndane nguva zvangu ndisimo. Asi ku-store control and mnhingirikini warehousing, stores haizvo ndinoziya izvo. And then pamaprojects amurifungidzira kuti akawana funding papurazi penyu ipapo yekuchenura kuti ainzwa, asi pamaprojects amuri kuti ari ready kana kuti ari good to go, maprojects api? Ndandiri kufunga kuti ndakakwanisa kupinda zvangu muhorticulture, ndinokwanisa kushanda. Ndakapinda muhorticulture. Zvikwanisiro zvinodiwa muhorticulture ndezvei kuti mugone kutanga hatizoti mune muchirime chii futiko? Ndandiri kutarisira kuti ndakarima zvinhu zvakaita sema-onion, ana green pepper, nezvana manwiwa, mawatermelon. Ndinokwanisa kusumuka. Alright. No, pakanaka. Then ngatiita sei kuchikoro? Mwana achiri form 1 here kana kuti? Mwana ari form 2. Form 2 izvozvo. Then nyaya dzema-arrears ekuchikoro zvakamira sei? School fees. Ma-arrears mukoma, ma-arrears akaoma, akandiremera. Izvozvi ndakafunga nezvazvo ende ndichiona magonero anoita mwana ndinosvimha misodzi. Nekuti kana nyange vakuru vekuchikoro chaiko pandaka ndichitaura navo vanotaura kuti tinorwadziwa kuti timudzinge kuti hauna kubhadhara, nekuti izvozvi ndiye anenge achitopa mafomu kubvira ari form 1 kusvika izvozvi ari form 2, ndiye anenge achingotopa nhingirikini maform 2s ese pachikoro. Ende madays ndotomboshaya mari yebhazi yekuti aende kuchikoro, anotomborovha mamwe mazuva, asi nyangwe zvakadaro anenge achingotopa chete. Zvekuti dai kwangori kunzi anga ari paboarding sechishuwo changu chandandinacho pakutanga,
adanga ari pamusoro chaizvo zvekuti because marias ndakangobhadhara mari yandakangobhadhara first term yeform 1 then apa kwangu ngoto ndakawana $10 ndakawanawo $20 ndongoendesawo ndichingodii but saka kune chikwereti chemari chikwereti chiriko chinogona kusvika zvokuma $600. Okay. Alright, and then per term pana vachibhadhara mari per term izvinezvi ya 208 ari muday scholar ari muday scholar kozodiwawo futi zvikwanisiro transport. Okay, then kana iri boarding school inenge ichida mari boarding school ndanisiri kuziva kuti mari izvozvo. Alright, tinozozvitsvaga tinozwa kuti zvinenge zvakamira sei. Tiri kuda kuti tigone kunge tichitaura nemwana kana muchitendera titaure naye tichizwawo kuti shungu dzake dzakamira sei. Then tobva tanhingirika musati maenda tisati taura nemwanasikana ndakada kuziva kuti imimi munokwanisa kubatika panhamba dzipi kuitira kuti vateereri veSlyMedia TV vagopota vachikufonirai direct vasingafone kwatiri isusu kunoko vakakubatei panhamba dzipi? Ini ndobatika panhamba dzeEconet dzinoti 077 111 7201 ndodzokorora 077 ana 1 3 7201. Okay. Aiwa tinotenda regai tiwane mukana wekuti titaure nemwana. Tinonamata kuti vateereri nevatariri veSlyMedia TV vachatambanudza ruoko rwavo mune zvatataura kana kuti kumaprojects kana kuti kuwana basa kana kuti vanogona kungoti toda kuendesa mwana kuchikoro. Timinamato yedu kuti pane chimwe chinotobuda chete. Aiwa ndinotenda chaizvo. Maita basa. Yes, we are continuing with this conversation. I've just been talking to the father of this girl who is with me here, and they are appealing for help to raise school fees. They are appealing for funding. They are appealing for scholarship. They are appealing for things to do with education, considering that she is a bright student who is at a very good school here in Harare. We want to have a conversation with her and find her interests in terms of her academics. Let me introduce her, or rather let her introduce herself. Makadi Andratsu. Makadi nkomasla. Aiwa tiri right. Kuri sekumba? Akumba kuri right. Andiri. We understand uri kuenda kuchikoro. Ungatanga nokutaura zita rako rezere. Zita rangu ndonzi Asanda Shalom Munenga. Shalom Munenga kuri sei kuchikoro? Kuchikoro kuri right. Tanzwa kuti nyaya iri kudiwa pa inyaya ye-school fees handitika. Asi toda kunatsotsukisisa kuti kwauri iwewe nechikoro mune ukama hwakadi nechikoro. Towirirana still. Munowirirana. Sure. Yeah. Alright, ngatimbodzokera izvi tanzwa kuti form 2 handiti. Pa grade 7 wakabuda nechi? Ndandine 6 units. Ndandine 1 ku every subject. Ku every subject ndakanyora 6. Wakanyora 6? Ndobuda nima 1. Njere dzinokumbirana herombo ndipo. Dzinobva kuna Mwari. Dzinobva kuna Mwari atiti. Alright, okay. Now izvinezvi ndobva vabereki vawana nzvimbo yekuti unge uchienda kuchikoro utange form 1 yako izvinezvi wa form 2. Atira kunzwisisa zvaunofarira kuchikoro, zvaunogona mumasubjects aunogona auri kushaina. Ini masubject ese ndogona. Aiwa kuna kudaro. Masubject ese ndogona but kune vamwe andonyatsogonesesa. Alright, atitaure zvaunogonesesa. Kune computer science, geography, maths, history, English, neshona. Aiwayo nyangwe kana neagriculture futi. Nyangwe makanditi ndakarara ndikumondibvunza ndokupindura izvese. Zvazviri. Okay, let's briefly talk about the computer science. If somebody is listening out there right now and does not understand about computer science, like myself, what would you sell to them as an idea with the advantages of computer science in the modern world that we are living in? Now, according
kutumika munyika yatakurarama izvozvi everything chiri technological hapana chaunokwanisa kuita usina technology kuti utotaura nemwe munhu utoda technology kuti uapply kuchikoro kana kupi kana basa pakutoda technology so inini hangu computer science ndoifarira zvekutodaro because computer science inotipa opportunity yekuti ndi-express ma-views angu through my computers. Right. And then apart computer science, then the other subject that follows which you have interest in as well, which you are performing well. Agriculture. Right. Agriculture baba vati vane land ka. Land iripo nakudhara saka. Agriculture inangu personally kumba huku hahuku ndo manyange mukati nditi tichengete huku ndoziya zvese. Hapana chamunondoza chepa huku. Kurima futi ndogona. Utora negauge rikauti nebasa le kutoti makanditi toda kudya namadomasi ndinotoziya kuti madomasi anoda zvakati saka kana ndiri kuchikora chinhu chisinganyanya ndiomira kozi kumba ndenichizviita futi alright munhu wese kana achidzidza anenge ane shuviro I think izvozvowapa level yekuziva kuti unoda kuita chi. Inini ndichikura ndaiadmire vamwe vanhu vaitengesa mashopu ndaiti ndoda kuita shopkeeper ndo zvandaidawo zvejournalism ameno zvakazobva nekuti asi iwo pari zvine zvine masubjects aunoita zvishuwo zvako zvaunoda kuti unge uchiita muupenyu ndezvipi in terms of your career advancement? Nangu ndoshira kuda kuita computer engineering. Right. Okay. Wambotaura zvekuti zvinodai sei wakachuza iyeyo uri kuwati unogona zvana history nezvimwe zvakakoinda usina kuti uda kuita lawyer? Ndau chinhu wanje ndakasira zvana history nekuda kuita lawyer it's because lawyer unongokwanisa kushanda uri muZimbabwe but computer engineering macomputers akafanana worldwide. Okay. So ndokwanisa kuti ndichidzidza muno mucomputer science ndikudzidza muno ndokwanisa kuenda kuAmerica kana kuUK ndinongono continue it's just the same thing. All right. Okay, so that's the advantage over other careers. Saka ndakafarira macomputer science ndomafarira still. Alright, let's look at your performance in class nevamwe. Baba vambenga vachitaura zvangu vachitaura but unongoziva it's good to hear from the horse's mouth. Iwewe tiri kuchikoro performance yako versus vamwe vana zvakamira sei? Last year ndine ma prize 4 ekuma subjects akasiyana bandazoita futhi best student. Really? Ndaita best academic student pa stream rangu last year. Okay. That was Wapangor Form 1. And then my subjects, Mama Wakapo, my prizes are each. Nandini prize ku history. Shona English ni agriculture. Okay. Wow. Yeah. Zvinonakidza. Ndiri kuzvitsvaga izvo zvine pamusaka pekuti toda kunzwisisa kuti iwewe neukama hwako sekutaura kutaura kwandaita kuti ukama hwako nechikoro hwakamira sei kuti tingouya pana patingoti kuti hamadiwa. Munhu ari kuda kuti timutsvagire mari yeschool fees vasina kunzwisisa kuti sei tichifanira kuzvipira isu semhuri yeZimbabwe kuti tikubatsire kuti ugozopedzisira mumwe munhu anotyisa muupenyu. Ngatiti wabudirira muupenyu zvauri kuda zvese izvo zvezvowaita handiti chishuwo chako chimwe ndechekuita sei? Nawo chishuwo changu ndechekubatsira vanhu. Because ndiri munhu akakura zvinhu zvakatombotanga zvitombori right but all of a sudden zvakatongochinja so ndakatanga kuunderstand life. Ndakatanga kuviewa life from a different angle so ndakunzwisisa kana munhu achitaura kuti guys zvinhu zvikuchinja and stuff ndakuzvinzwisisa. Saka kana zvikanzi zvekunzi munhu ari kushaya hauonese kunge kuzviitisa? Ndakutozvinzwisisa kuti munhu anenge achitoshaya zvechokwadi. Ngatitarisei panyaya yekuti iye zvine school fees iri kushayika pamwe bhazi rinomboshaika. Zvanyanya kukurwadza paprocess yese iyoyi yaitika haina kuitika kwauri zvakaitika kuvabereki asi zvabva zvaita sei zvabva zvazokuafecta zvakanyanya kukurwadza oro zvinonyanya kurwadza panguva yatiri nei ndezvipi? Chinonyanya kundirwadza ka ndechoti mamwe madays ndototadza kuenda kuchikoro. Mamwe madays ndogona kutongopedza wiki ndisina kana kutomboenda kuchikoro but panozo exam kana test ndine highest mark in class but mamwe malesson ndisina kutomboma attend. Okay. Wow. Aiwa tinotenda zvimwe zvauda kutaura alright your own appeal to our viewers on Sly Media TV concerning your school fees and your welfare as a girl child.
Hai now ndanchikumbira scholarship yekuita muborder. Okay, all right. Okay. Why do you think being a boarder has advantages over being a day scholar? Zvinondibatsira cause ndisina stress yekumukira ndichinokwira bhazi. Ndisisafese maproblems ari kuonekwa navabereki vangu cause most of the times nothing zvakundiaffecta emotionally. Okay. All right. Aiwa tiri kuzvinzwisisa. Pachine zvimwe zvauda kutaura tanzwa nyaya yekuti uda kuenda kuboarding school. Kune zvimwe zvemaprefect kafuti wati wambosumudzwa ruoko here kuti haudi here kuita prefect. Pachikoro pedu unozoitwa prefect kana wamu apa. All right. Asina thinking nemagonero auri kuita pane zvinofunga hazvikupodzi. Handisi prophet zvangu asi. Handifunga kuti zvinokupodza. Handiti. I think pane hapasina zvimwe zvatingataura handiti ka. All right, there you are, viewers. We are talking to a beautiful girl here who is also a bright student. This is a girl who we can safely say beauty with the brains put together. We have a future celebrity here in the field of computer engineering, but that can only happen when you intervene in the situation that is here. The reason why I've been asking her about the subjects that she is good at school. Some people will say, yes, vadi kubvisa mwana pachikoro chaari kudzidza mutown vamuendesa kumusha, vadi kumubvisa vamuendesa kuday school isingakwirwe bhazi kwaari. As we understand, different schools have different capabilities and abilities which may not be suitable to continue the journey which she has already started. So it is of some paramount importance that she maybe, in my own view, if I was able to help her, that she continues with the same school that she is, considering the subjects that she is learning at the moment. I think it would be very good if someone out there extend their hand to give a scholarship to our beautiful daughter here so that she can continue with the education. You know, sometimes when God speaks to you, you don't question a lot of things. If you're still questioning, then God has not spoken to you. There are times that God is speaking to people who already have plenty in their lives, and they can even give to people who have some of the things they are giving already. But here we are looking at the needs of a girl child who we think if she pursues her education, will be able to have one asset, not only for her family, but an asset for Zimbabwe. Educate a girl child, you've educated a nation. That's my parting shot. With the number that is on your screen is the number for her father. And we believe that from now going forward, someone is going to come with a scholarship. A scholarship is not something that you can only do here in Zimbabwe. It's allowed to take the girl to even beyond borders so that she has the best education that she can attain in this world. My name is Silvester. On behalf of Tarumbidzwa Rudenya, we are already receiving your calls to assist this girl and also assist the father. He is a driver with a class 4. He also has land which is ready to do several projects like horticulture and other related things in his life. He has talked about being a missionary in the Christian world. That means he himself is somebody who is born again and ready to work for God. So we believe there is something that is going to happen for the two, the father and the daughter. Thank you so much for watching Sly Media TV.